Yomvane, ndoza kusikira uchibikira mudhara wangu here izvozvo. Iwe shaye wagutisa kana ndosaka wakutaurisa. Iwe shaye zva zvekudya nekumama chete ini. Yomvane, ndomama chiipapa, mvura idzodzi dzavandibikira. Ndokubika matemba kwacho here ko. Ah, iwe shaye ndezvako izvo. Ha, iwe mfane, fokoro mani uyo. Apa futi sadza racho ravatibikira maporridge. Woti futi matemba acho futi andoda maneti kuti makukuzwe musupu yacho yavabika iwe. Ha, iwe shaye kana zvanetsa idya kana spoon. Iwe mfana, futseke mani uyo. Kona emjara. Madye here zvabikwa nemwana wenyu. Ii, Mundo mwanangu. Ndakutorara hangu nenzara. Kondingagodya seko chikafu chocho chakazara mvura kuti ndiri hovere. Jesus is Lord! Iwe mfane, unofarisa nai. Indoida kuti inzwa so. Iwe mfane, nyanzonitasa zvandakapfeka. Handideserve kudya chikafu chenguruwe mani. Haukuona chimundo ka. Chero Jordan rako rakadhura seka. Kumasvingo anenge achingori tishangu. Iwe mfane, zvekumasvingo zvapindira papi. Ye? Taura zvesonsa ndakupa mudakwa. Iwe mfane, sandudze zvekumasvingo mani kwakazara kuti masilenda. Asauzive here kuti masilenda tokasura tinopera pawo. Iwe Mundo, ino usina kukwana so mani. Ine morara uko mani. Fokoro ndikuende mudabo ikoko. Iwe mfane, handakukudza here nezvero manheru kuti ndibikira chimwe chikafu. Iwe shaye, akakudza ndoita zvekuchengeta marombo akatiza kujoza ndiani. Iwe mfane, rombe ndiani kwe? Pautu wedu panapa akafitira kufudza mombe ndiani. Iwe mfane, sansaiza mani iwe, handisi Romeo kani. Mana tarisaiwo muona mana, munhu akabva kujoza kuchando era mana, akaita kusviba kunge munhu akubva unokuchidzira zuva so. Iwe mfane, ukuti chiko iwe, he? Ndokuita rafu izve so. Ukuda kundiita rafu, ndivaudze here baba vakupa uri mudabo chaiwo. Iwe mfane, baba vapo mani. Baba vakarwa nenzara nezero manheru vatofunga plani kunochira mbamba here. Iwe shaye, ndozvangu vatondikwidzira voice iri iwo siti kutadza kubika kunowanikwa here. Iwe mfane, kubika here kwakaita nezuro kwekwe. Unenge wangotora hupfu nemvura chete wati kurungire iwe. Saka mhosva yangu iri papi papa, asi maida ndikupesa dzasina hupfu here toona kuti munoridya sei. Handinorimirira kutangira kwate. Kutodyisa mbodza sezvakaita nezuro zvi. Mukona chimukoma Mundo, ndakatozozviona ndapedza kumuona ini kuti handina kubatidza stove. Iwe mfana, akukuputitsa, he? Apa futi wakamamira futi mumagumbeze futi. Iwe shaye, imhosva yangu iri ndaito zvirotorawo ndichitosura zvakutaura zvokumama izvika zvitotozisirawo imi mama kamuka. Iwe mfane, fokoro mani iwe. Dei wakandisurira zvupfu zvako kufesi ufunga kwako ndaita sei. Uchaninyadzisa mani pamberi pemabhebha angu iwe. Iwe shaye, kunyadzisa pane mabhebha ako apa. Iwe, tumabhebhi twako tune tumagaro tunenge mbudzi yakamira nemakumbo twiri kuserera mashizha ari mumuti. Iwe mfane, fokoro mani iwe. Dakukuruwa usikwaita black twatafanana.